Aiwa, muri yeZimbabwe pane nyaya inovhundutsa, nyaya inoshamisa yataona yapostewa nevanhu veZanu PF. Yazva kuti vanhu veZanu PF kubuditsa kwakaita job Sikhala, aiwa yanga iri strategy yavo. Noti muri yeZimbabwe pane zvinopostewa nemaZanu PF patriots paTwitter ino. Sataendera mberi muri yeZimbabwe ndokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Torambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nokuti unoona kuti maZanu PF patriots anoenda paTwitter handle obva posta picture raJob Sikhala. Job Sikhala wamuziva kuti aiva nechigaro muCCC ndobva asungwa. Saunoya vachiposta vachiti Job Sikhala will soon be a senator. CCC Secretary General CHABVONDOKA will replace one of the record senators with Sikhala. Muri yeZimbabwe zvatobuda pachena kuti chisengezo CHABVONDOKA naJob Sikhala ava vatomendziwa neZanu PF. Ava hakusina future. Vanhu veCCC ngavachirega kuva nefuture navo nokuti zvatongobuda pachena kuti ava vanhu ava vakatomendziwa neZanu PF, vakutosapota ZANU PF, vakutoshandira ZANU PF. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzei mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nekuti aiwa muzoona munhu opostewa papeji reZANU PF zvikutoratidza kuti aiwa ZANU PF iri kutofara kuti aiwa uyu munhu watova wedu. Muri yeZimbabwe chimbotiudzei mafungiro edu, udzei mafungiro enyu, pinde mucomment section medu mutudze zvamunofunga, musakana subscribe, kuleka pachena utina on the bell icon. Torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.